Mangwana nakanaka sangano la Mwari. Toda kutenda Mwari nekuimbira kune simba. Icho kwadi mambo ari pamusiwo nai. Asi umwe asi iye uya akafa pamuchinjikwa. Tinomuona nekukasika musi wakanaka. Munhu wese adzima foni dzake newachi zvose saka hapachina nguva riri. Haiperi nguva. Ndo zvaimbwa nemuimbi. Saka masikati ano The Great Hope Part 2. Pane rimwe purazi paive namai vakanga vari pamusha pavo, murume wavo akanga afa, vasara iri chirikadzi nemwanakomana wavo akanga ane makore anosvika pa 15. Chaiva chirimo sezvino zuva richipisa zvikuru. Saka mukomana wechidiki akaita sarudzo yekumbotonhorerwawo nemvura parwizi rwakanga ruri padhuze neimba yavo. Paive nezidziva zihombe raitonhorera kwazvo zvokuti ukamboti tiva imomo wainzwa zvakanaka. Saka mukomana akabvisa hembe dzake, mai vachiona vakaziva kuti ari kuenda kunobhaguja. Ndobva vatarisa nepawindo vachida kunakirwa nemwana achibhaguja. Saka mukomana paakajamba achinoti mumvura bhova. Ivo vakabva vaonawo imwe mvura ichitamba nechokumusoroko, vakabva vaona a big crocodile yanga yatowanikidzawo chawira mumvura. Ndobva ngwena yatanga kuswima ichinda kune mukomana akanga achinakirwa nemvura. Vanotaura story kunonzizvo mai vakaskrima vakatanga kudeedzera vachimhanya vachititiza kuri kuya Garwe. Vakabuda mumba vakamhanya kudziva ikoko vakanomukuza kuti abhaguji. Paakasimudzawo musoro akaona Garwe richiuya nespeed inopfuura yekubhaguji. Ndobva aedzawo kuwedzera speed kuti atizire kuna mai vake. Paakasvika nechepamucheto ndobva anobata maoko amai vake kuti vamudhonze. Garwe ndobva rabatawo makumbo kuti rimudhonze. Zvakadhonzerana zvikadhonzerana. Mazino eGarwe achinyura mumakumbo. Nzara dzamai dzezvigunwe zvichinyurawo mumaoko ake. Vakadhonzerana, ropa rikadzutuka. Umwe famai kupfuura nechimudhudhudhu akanzwawo mhere yekuchema padziva. Bhozi mai vaidhonza uko vari kuchema. Ndobva aburitsa pfuti yakanga iri kumusana kwake, ndobva apfura crocodile ari kure. Ndobva raregedza mwana, ndobva aponeswa. Ndobva aenda kuchipatara. Akanoita 2 months ariko, tsinga dzichidzokedzana, maronda achipora. Maticha ekuchikoro pavakanzwa nyaya iyoyo vakaendawo vakanomuona. Vanzwa kuti aye zvino akutaura. Mashoko emukomana anotizvo wakarumwa papi naye mukomana neGarwe. Akashandisa maoko ake kunongedzera kumakumbo. Achiti Garwe rakandiruma apa. Zvikanzi kumaoko akarumwa nei? Zvikanzi maoko aya mavanga aya ndo akandiponesa kubva paGarwe iri. Saka mavanga akamuponesa aive pamaoko ake. Tozopedza story manheru. Asi story inotidzidzisa kuti izvo muGreat Controversy muna mavanga maviri. Pakugwa nechitema tinowana mavanga kubva kuna wakaipa. Asi nemavanga aKristu takaponeswa. Tichamashandisa mavanga aKristu kunongedzera patakaponeserwa. Topa mbiri kuzita raMwari. Ndosaka masikati ano tichiti iyi ndo tariro huru yatinayo muhondo nechitema. Kana tichitaura Great Hope, tiri kutaura munguva yekupererwa, tariro isasatsananguriki. Usasagoni kuona kuti shuwa ruponeso ruripo. But I have this assurance kwamuri sangano raMwari kuti tichiri nayo tariro huru yekuponeswa kukuru kwatakavigirwa naIshe wedu nekuda kwamavanga. Ndichashandisa mavhesi mashoma kutsanangura The Great Hope. Ndoda kutanga kuverenga bhuku raTitus chapter 2 verse 11
kusvika pa13 inoti kudii muverengi? Nokuti nyasha dzaMwari dzakaonekwa dzinowigira vanhu vose kuponeswa, chokwadi, dzichitidzidzisa isu kuti tirambe kusanamata Mwari nokuchiva zvenyika, right? tirarame nokungwara, nokururama nokunamata Mwari panguva ino, takatarira tariro inofadza nokuoneka kwokubwinya kwaMwari mukuru namuponesi wedu Kristu Jesu. Thank you so much. Verse 18 iri kuti nekuti takatarira tariro inofadza. Saka ukatanga kuverenga verse 18 unowana chikonzero cheverse 12. Vanhu vane tariro inofadza vari kuti nyasha dzakaonekwa ndidzo dzinotidzidzisa kuramba kusanamata Mwari. Nyasha idzi dzinotidzidzisawozve kuramba upenyu hwemunyika nekuchiva kwemunyika, nekuti tine tariro inofadza iri mberi kwedu. Saka kana ndakamira patariro izhi, vhesi rati nyasha dzaMwari dzakaonekwa dzinovigira vanhu vose kuponeswa, hadzina kutsvaga vashoma asi dzinodaidza vose kuti vaponesiwe nenyasha idzi. Asi chinhu chandishamisa pandanga ndichiverenga mukati mebhaibheri ndechekuti nyasha idzi padzinodururwa dzinowanikwa navashoma. Uyai nevhesi munhu waMwari, Matthew chapter 24 verse 3. Tibatanidze pfungwa irapo tiwe. Verse 3. Vhesi ya 3. Wakati agara pagomo remuOrivhi, right? Wadzidzi wake wakauya kwaari wari woga, wakati, tiudzei kuti izvozvo zvichagova riniko, nechiratidzo chekuuya kwenyu nechekuguma kwenyika chichava chipiko? Ndo mubvunzo unokosha wabvunzwa navadzidzi mushure mekuparidzirwa kuipa kwaita nyika. Vanobvunza mubvunzo watinawo masikati ano. Nhai Mwari, makamboparidza nyaya dzemusoro pamukagakava pachechi. Nhai Mwari, maparidza nyaya dzechipari pachechi pano. Chechi vanhu vogwa. Saka tiudzeiwo chiratidzo chekuguma kwenyika nechiratidzo chekuuya kwenyu zvichava zvipiko. Nekuti kana ndakatarisa vanhu vanoti vanokunamatai, pazviso zvavo tariro iyi haina kunyogwa. Saka chitiudzai imi muridzi wetariro kuti kuguma kwezvinhu zvose kuchava rini, kuuya kwenyu kuchava riniko, chiratidzo chacho ndechipi? Nekuti isu takaitarira tariro iyi tinoishuva Mwari kuti dai yachizadziswa tabva pano. Asi vanhu vanoiparidza vanorarama zvakasiyana nezvavanotaura. Saka Mwari chitiudzai chiratidzo chekuguma kwenyika. Regai ndishandise Luka kutsanangura pfungwa yemhinduro yaKristu. Luke chapter 17 verse 26. Ndoba ndichagara ipapo. Jesu vachitsanangura chiratidzo chekuguma kwenyika nechiratidzo chekuuya kwavo. Dr. Luke anobatanidza pfungwa yakanyogwa neumwe munyori, anoiunza pamwe chete, obatanidza nyika mbiri kutsanangura chiratidzo chekuguma kwenyika. Verse 26 inoti chii? Luke chapter 17 verse 26. All right. Sezvakanga zvakaita namazuva aNoa, chokwadi, ndizvo zvichaitawo namazuva omwanakomana womunhu. Chokwadi. Waidya nokunwa nokuwaniswa kusvikira zuva rakapinda Noa muareka, mvura zhinji ikasvika ikaparadza vose, sezvazvakanga zvakaitawo namazuva aLoti. Waidya nokunwa nokutenga nokutengesa nokusima nokuwaka, asi nomusi wakabuda Loti muSodhomu, moto nesuferi zvakanaya zvichibva kudenga zvikavaparadza vose. Ndizvo zvazvichaitawo nezuva iro mwanakomana wemunhu raachaonekwa naro. Mwari vaise chikomborero pakuverengwa kweshoko ravo. Vhesi iri Dr. Luke vari kunyora vachibatanidza nyika yaNoa nenyika yaLoti, vachiti zvimiro zvemunyika mbiri idzi ndizvo zvazvichaitawo pakuuya kwomwanakomana womunhu. Hatimbogara ipapo tinzwa kuti panei
zvinhu zvandadzidza pakanyorero aka ndezvekuti ndapiwa varume vaviri vakasvikirwa nekuguma kwenyika dzavo, asi varume ava munhoroondo havazivani. Asi nyika yaNoa yakaguma, nyika yaLoti ikaguma, asi zvakaitika mumazuva evarume vaviri ndo zvazvichaitawo pakuuya kwemwanakomana wemunhu. Allow me to introduce you to these guys. Dzimwe nguva munogona kunge musingavazivi. Ndiani anonzi Noa? Loti wacho ndiani? Tiri pavhesi rimwe chetero rati nyika yaNoa nenyika yaLoti magumiro adzo akafanana, ende magumiro iwaya zvaiitika mazuva aya ndo zvazvichaita kuye pamazuva ekuuya kwemwanakomana wemunhu. Regai Peter atiudze kuti ndivanani varume ava. 2 Peter chapter 2 verse 5. Verenga tinzwe. Verse 5. Akasaregawo nyika yakare, asi wakaponesa Noa muparidzi wokururama pamwe chete nevamwe wanomwe, nguva yaakawisa mvura zhinji panyika yavanhu vakanga vasingadi Mwari. Verse 7. Verse 7. Akasunungura Loti wakanga akarurama, wakanga afa neshungu nokuda kwemufambiro woutere wowakashata. Thank you so much. Inzwai mavhesi maviri aya. Verse 5 yati Noah is a preacher of righteousness. Verse 7 ndobva yati but Lot is a righteous man. Pana anzwawo zvandanzwa here? Zvakafanana here kuve a preacher of righteousness nekuve a righteous man? Mhinduro inoti hongu zvakasiyana. Kusiyana chaiko, rega ndikutsanangure masiyaniro akaita varume. Noa aiparidza zvaanorarama. Noa airarama zvaanoparidza. Kururama kwaNoa kwaienda kuna vamwe, asi kururama kwaLoti kwakusina influence. Ewe hapana atanzwa. Ngatiuye futi. Kana uchida kunzwisa nyika dzavarume ava, rega ndikuratidze chinhu ichi. Noa Bhaibheri rinondiudza pamusoro pake pachapter 6 yaGenesis. Kusamaraiza pfungwa yaNoa, rega ndikuudze kuti Noah spent his fortune in God's work. Pfuma yaNoa hatiizivi, minda yake hatina kuinzwa, makamera ake hatina kuaona, mombe dzake hatina kunzinzwa. Chatinoziva chinonzi chaNoa iareka navana vake. Amen. Zvichireva kuti mari yake yose yakainvestiwa mubasa raMwari. Ko Loti ndiani? Zvikanzi but Lot was married to the merchandise of Sodom. Zvakadaro zvokuti Lot pakasvika ngirozi ndapa chapter 19 akawanikwa ari pamusuwo weguta. Mufundisi, ngatikutsanangure musuwo weguta. Ukapinda muHarare, kana usati wasvika paMbare hausati wapinda. Musuwo weguta ndo panonzi parengi pamazuvano. Ndo pakawanikwa Loti agerepo. Aiva asiri kumba, aive pamusuwo weguta. Asi vhesi rati aingorwadzwa neutera hwokuipa kwavanhu, asi asingaparidzi. Kana ari Loti waiparidza here? Mhinduro yati but Noah was a preacher of righteousness. Varume vaviri ava ndo vanhengo dzesangano rema7th Adventist mazuvano. Pakati pedu tinavo vanhu vanonzi ma-preachers of righteousness, asi vapedza kuparidza vadza. Tine vamwe vanongonzi munhu waMwari, asi unhu waMwari hwava hauna influence kunyika, hauna zvaunokonzeresa kunyika. You are not even a threat kuna Satani. Vanhu vanogona kukontinya nehomosexuality in your presence, hapana zvaunoita. Vhesi robva ratanzi aingorwadzwa badzi. Cherechedza chimwe chinhu, pakasvika ngirozi mumba maLoti. Bhaibheri rinondiudza kuti Loti ndiye wakabika. Verenga Patrick's Prophets inoudza kuti ndiye wakakanya chingwa kubikira vaenzi vake. Kusvika abvunzwa kuti una nani pano, zvichireva kuti ngirozi dzakasvika, family iri scattered. Mai vari kuflea market, vasikana vari kukantini kwavo. Kawakanga maybe yanga iri shabhini, sei ndadero.
nekuti vasikana vachinhu chavakabuda nacho muSodhomu iresipi yekubika zvinodhaka bedzi. Kunyangwe vaiva mhandara vaigona kubika doro. Ndozvandinoziva pamusoro pavasikana. Hapana chimwe chandanzwa muvhesi. Asi tikaenda kumba kwaNoa, muparidzi wokururama, tinonzwa vhesi richiti iye Noa wacho, mai vacho, vana vake vakanga vari vose pabasa revhangeri. Inzwa ukaona waparidza mukadzi wako akatendeuka, waparidza. Amen. Kona waita rukoko mukadzi wotanga kuya mberi mai Noa. Ndo vane simba rekuudza vana kuti vhangeri yomudhara ndeyazvokwadi vakomana. Amen. Teererai. Kunyangwe nyika yaNoa yakanga iri corrupt zvakadaro, vanakomana vaNoa vakagona kuru. Amen. Chimiro chaive mumazuva aya ndo zvachiri nhasi. Ndo mhinduro yaidiwa nevadzidzi vaJesu. Kuti sezvo zvanga zvakaita pamazuva ano, ndo zvazvichaitawo pamazuva ekuya kumwanakomana wemunhu. Rega ndikuratidze imwe fungwa sangano raMwari inondidzamira zvikuru. Our value system is biased because kwatinoinvesta ndo kunogadzirwa value system yemumusoro medu. Hamusati mandiwa? Ngandiuye futi padhuze. Kana vanhu moyo wavo uri kumastendi, language yake inorerekerawo kunyaya dzamastendi. Kana moyo wako uri kupolitics, language yako inorerekerawo kune zvamatongerwo enyika. Ndo kwakarerekera moyo wako. Rega ndikupuruvhire zvinhu izvozvo. Ndichashandisa kwaya navarume vari kuno mberi kuti vandipindure mubvunzo uyu. Ndo vari kudhuze nemaiki. Mubvunzo wangu wakutanga kwamurimi. Hatiti wapiwa mukana wokunzi pane kambani inoita basa rekunotenga nekutengesa ma-estates. Come on. Iwe wabva wapiwa mukana wokunoisa value muzvinhu zvaLot nekunoisa value muzvinhu zvaNoa. Ndoda kuti muone fungwa iyi. Handei kubani kwakavakirwa areka naNoa. Iwe wakatakura calculator yako nebhiro yako nebepa rako rekumakisa nescore sheet yekuratidza kuti chimari yakati saka total value. Ndoda kuti usvike paareka yaNoa yave ne111 years iri kuvakwa. Yasarigwa namakore anonge 9 here kuti zvakavavarirwa zviitike. But iwe hausi kuziva zvakavavarirwa. But taungotuma chete kuuya kuzoisa value paareka yaane 111 years ichivakwa. Waingaitengesa mari? Ndiani anoda kupindura? Kwa zvakuda wafundisa ava vana kumboita zvakaudza. Waingaitengesa mari at 111 years. Wanzitengesa areka yaNoa, ungaitengesa mari? Vachiri kuisa value up. Kaitanga kutarisa mugadziri wayo. Ndiye anoita ndizive kuti inodhura zvakadini. Mobva maziva ndinowa. Kana ari Noa ndobva ndati 111 million dollars. Hanzi 111 million dollars. Mazvinzwa here? Erida vatipindura vaisa vati. Ndo chinonzi chitsotsi ichi. Rega ndigovadzokera. Mochienda muSodhomu. Monotenga stand mubani. Ndimotenga mastand mumapanika. Panodiwa inonzi special foundation. Wonoitenga. Inoita mari. Mastand omubani. Achidhura madhuriro anoita kuda anochipa handizivi. Unoitenga mari stand yaLot yaakatengesa zvese. Handimozoti paakabva kumba kwaAbhurahama aive nepfuma, aive nemakamera, aive neng'ombe nevashandi. Akatengesa zvose kuti atenge stand mutaundi. Amaiwe. Apedza kuitenga yaidhura vakomana. Regai ndikutaurirei. Ndakudzoka mumasure. At 111 years mobva maitenga 11 million yamareva. Mobva maidi. Maishandisei. Kudira 111 million dollars paareka yave nemakore 111 ichivakwa mozoidii.
God's viewpoint amuizive mango yakuzotenga chunhu yanga isina value watendeuka manje yaive isina value asi stand muSodom ine value inodhura maspecial foundation ekuti kureba kwayo kwakanzi anomudhuri ndo dzaidhura panguva iyo. Asi mubvunzo wangu wodzoka sangano raMwari kuti kana areka yanga isina value even at 119 years yaive isina value, even at 120 years yanga isina value, even dai wikiri yangirozi isati yavhara musuo areka yakanga isina value, but pakauya a divine hand ichivhara mukana ndo pachakatanga kuve nevalue, pakatanga kusumuka makore muchadenga ndo pachakatanga kuve nevalue, madonho emvura akatanga kudonha panyika areka yakatanga kugaina value, vanobva kunyika dziri kure vakamanya kumhanyira kwareka todawo kupinda, but it was too late. Our value system is biased. We are investing much pazvinhu zvapanyika pano. Investment yatinoisa pazvinhu zvaMwari inotiratidza kuti tiri vapano asati ava kumusha, nekuti kwaunoinvesta ndo kune moyo wani. Ndokubvunza mubvunzo, musi wapinda ngirozi muSodom dzichifamba netsoka dzopinda mumba maLoti kuzogaramo, ndo padzinomuudza kuti unani pano. Vhesi ndobva rati ndinaningi vataurire kana kuti mubate Loti zvakanaka, kuti murume urai vadzenga. Rega ndikuratidzei zvinhu. Dzokai pachapter 18 yaGenesis, munosangana naAbhurahama agere pamba pake. Panosvika ngirozi ngani? 3, umwe wacho achinzi Mwari pavatatu. Ndobva vapedza kudya vakamukomborera, hapasi popa ndoda vapedza zvikanzi hatingamuvanziri nekuti tine zvatafambira. Mavingei zvikati tiri kuenda kunoparadza Sodom, zvitema zvaro zvakwira kudenga. Mwari waburuka. Bhaibheri randiudza kuti iko Abhurahama akasara akamira pamberi paJehovha nekuti muSodom makazonopinda ngirozi 2. Umwe wacho ndiye akasara achirizina naAbhurahama. Zvikanzi nai Mwari saka imoparadza here vakarurama pamwe chete navakaipa? Zvikanzi hatiparadzi. Zvikanzi ko mukawana muine 50, kanzi hatiparadzi. Ko 40, kanzi hatiparadzi. Zvikanzi ndine urombo kuramba ndichikunonosai, asi nditenderewo kubvunza futi. Ko mukawana muine 30, wakadzika namanhamba Abhurahama achiweka vazukuru vari kumusha weSodom, ndobva asvika pa10 zvichaitawo pachechipenyu. But inzwai mazuva ari panapa, inzwai mazuva ari panapa. Areka yaNoa yave nevalue kukapona. Vhesi rati akaponesa vanomwe pamwe chete naLoti vakaita 8. Ava vanhu vaive vaparidzi vokururama. Musi uchapona vanhu panyika ino kunanga kuna vangani vanogona kumirira kururama kwaMwari, nekuti nekukasira mhinduro yaKristu ichazadziswa. Nhai Mwari, chiratidzo chekuguma kwenyika chava chipi? Chiratidzo chekuuya kwenyu chava chipiko? Ndobva kwanzi mamiriro akaita nyika yaNoa ndo mamiriro azvichange zvakaita pamazuva ekuuya kwomwanakomana wemunhu. Tarisaiwo kadyiro kacho, tarisaiwo kamwiro, tarisai karoorero. Kusvikira chechi yakutozonyora dokumenti rekutoudza vanhu kachatiro, zvichireva kuti zvakabhenda zvinhu izvi, hazvichina kumira mushe. Anochatisa wacho neanochata wacho hapachina ari straight, nekuti uyo akangorohwa nebapure gwai mumba muromo wake ukapfumbira akutongochatisa kunyange muhedheni wonzi membership yake iri missing somewhere. Saka in fact hatingoimuvhai, yongomuvhiwa otochata. Sezvaive zvakaita pamazuva aNoa naLoti, zvichange zvakadaro pamazuva ekuuya kwomwanakomana wemunhu. Nyika nesangano raMwari zvofanana,
asi kutaura chokwadi makapona vanhu muSodhomu nenyika ino varipo vachapona. Kutaura chokwadi makabuda vanhu munyika yaNoa. Kutaura chokwadi munyika muno muna vachabudamo vachiinda kumusha. Iwe kana uri corrupt usafunga ndo zvatave tose. Ndiwe wega. Vatsvene variko usanyeperwe. Vachabuda munyika ino vachimuchingamidza makore varipo. Nekuti zviro kwazvo chiratidzo tichachiona achidzika nemakore. Matthew chapter 24 manyapo mukomana. Matthew chapter 24 verse 30. Tinzwe chiratidzo tichiona achiuya nemakore. Matthew 24 verse 30 na 31. Pakanzi chi? Ipapo chiratidzo chomwanakomana wemunhu chichaonekwa kudenga. Alright. Zvino marudzi ose enyika achachema achiona mwanakomana wemunhu achiuya pamusoro pamakore okudenga nesimba nokubwinya kukuru. Inzwa mubvunzo. Uchatuma watumwa wake nehwamanda huru. Wachaunganidza wasanangurwa wake kunobva mhepo ina, kubva kurutivi rumwe rwedenga kusvikira kune rumwe rutivi. Vhesi rati marudzi ose achachema. Unozva dei ndaivapo painyogwawo vhesi. Kana kuti Johani wezvakazarurwa paanonyora chapter 1 pa 7 kuti meso ose akamuona marudzi agochema. Dai ndaigonawo kumutsa vakafa ndaidaidza John the Revelator. Ndiwo wakaona vhesi rekuya kwamwanakomana womunhu pamweya. Ndiwo wakavaona vachichema. Ndiuyu uriwo pano muranda waMwari. Uone kuti havapo here pano pane vari pano nhasi wavakaona vachichema kuti tigowabvunza kuti muchichemei. Ndiri kuimagina mutana achiuya pano achisvinurira achiti ava mai ndakavaona vachichema. Bati kutaura chokwadi pachachemewa. Mhinduro yekachemego nechinochemedza ndeiyi. Vanhu vachachema mikana yakatambiswa. Vanhu vachachema mikana yavakaenjoya. Kufanana namai Loti. Kusvikira vhesi razonzi rangarira mukadzi waLoti. Vanhu vachichema mikana. Mai Loti vakaona moto uchiburuka kudenga uchipisa zvibayiro mumazuva ekufambidzana kwavo vari muimba yaAbrahama, but hazvina kuvatendeusa. Vakaenjoya maspiritual benefits mangani. Ndibvunzewo kune vari pano hama dzangu, wanga uchatenda macamp meeting makore ose angari mangani, but hazvina zvezvakuita. Regai Jesu apedzise nyaya. Ndiye muridzi wechechi. Luke chapter 10. Manya ipapo shama tinzwe vhesi ra 12. Vhesi ya 12. Kusvika pa 15. Ndinoti kwamuri. Noti kudii? Sodoma richarerukirwa nezuva iro kupfuura guta iro. Une nhamo iwe Korazini. Une nhamo iwe Bethsaida. Alright. Nokuti mabasa esimba akaitwa mukati menyu. Dai akaitwa muTire neSidhoni. Wangadai wakatendeuka kare. Wakagara wana masaga namadota. Alright. Verse 14. Verse 14. Asi Tire neSidhoni acharerukirwa pakutongwa kupfuureni. Newe Capernaum uchakwira kumusoro here. Uchasimudzirwa kudenga here. Alright. Uchaburukira kuHedhesi. Verse 16. Ziya yakadaro. Inzwai Jesu unotora zvirahwe zvake pano. Unotiko ndokutaurira chokwadi muvanhu muri pano. Kusanganisira newe Bethsaida. Newe Capernaum. Dai mabasa makuru esimba akaitwa mauri. Dai akaitiwa muTire neSidhoni. Maguta iwayo ekanga achiripo kusvikira nhasi. Saka ndokubvunza naiwe Capernaum, uchakwiridzwa kumusoro here? Zvikanzi zviro kwazvo uchaburukira pasi. Nekuti varume veSidhoni nevaTire vachasumuka pakutonga vachikupai mhosva. Inzwai sangano raMwari. Ningakuudzai pamusoro pevarume vomuSodhomu. Havana kuwana mukana wokuparidzirwa sezvamaitaimo. Saka imi mukasaparadziwa nekusatendeuka, mambowana mukana wokugara pamberi pomuparidzi 7 days muripo.
vemuSodom vakaparara, ivo vakanga vane a righteous man who is not a preacher. Vakaparadzwa zvakadaro, havana kuwana mukana. Saka kwanzi nevhesi pamarekodzi okudenga vachasumuka pakutongwa vachikupai mhosva kuti vakomana hamuna kuona here mabasa makuru esimba akaitwa pamberi penyu. Mweya yakaipa haina kubva here muchizviona imi? Madhimoni haana kutiza here muchizviona? Hamuna kuona here vanhu vachiponeswa? Makaramba makavatarira, vamwe vacho muchitovachingamidza ndimi. Dai mabasa makuru esimba akaitwa mamuri, dai akaitwawo muTire neSidhoni, rainge rakaponeswa. Uya nevhesi chamatibatanidza, chapter 11, ndai paseri pacho, chapter 11 verse 31. Verse 31. Verse 31. Mambokadzi wezasi uchasimuka pakutongwa navarume verudzi urwu, achirupa mhosva, akavapa mhosva nokuti wakabva pamiganho yenyika kuzonzwa kuchenjera kwaSoromoni. Tarirai mukuru kuna Solomoni uri pano. Varume veNinevha vachasimuka pakutongwa nerudzi urwu, wakarupa mhosva nokuti vachatendeuka nokuparidza kwaJona. Tarirai mukuru kuna Jona uri pano. Inzwa umwe mwenzanzi watapiwa nevhesi. Vari kuti rangariraiwo mambokadzi weShebha akaita vhangeri rokufambira kubva kumugumo wenyika kuya uzonzwa kuchenjera kwaSolomoni. Saka musi werutongo anosumuka achikupai mhosva imi vanhu vapanochi kuti chokwadi makaparidzigwa, vaparidzi vachiita kukufambirai kuuya ikoko. Isu takaita kufamba neusiku, munhu womukadzi kugara pangamera sendinopenga ndichiita kufambira vhangeri kuenda Jerusarema. Imi raitouya kumusha muchitoti aiwa let us decentralize, kemeeting iuye kumba. Mune mukana yekuponeswa yakawanda, but zvakadaro hamuna kuushandisa. Saka kwanzi mai ava vachasimuka pakutongwa vachikupai mhosva kuti chaikuita sei kuponeswa chii. Kana vari varume vemuNinevhe vanondibata nekuti naivo vachasumuka pakutongwa nerudzi vachirupa mhosva kuti ivo isi takaita zvokutendeuka taparidzikwa nemuparidzi akanga ari racist, aive neutsinye, aisema vanhu, asingadi kubata vanhu maoko, akaramba kupinda mudzimba dzedu, akangofamba nemunzira akamirira kunze kuti mazuva 40 akatagwa kwane tiurawe. But kunyange zvakadaro vakatendeuka nemharidzo 1 yamuparidza neusimbe. Akatozvidemba kuti Mwari vanhu ava vatendeukirei. Zvino kwanzi havachasumuka pakutongwa nerudzi urwu vachirupa mhosva kuti nai vakomana takakukonesai kuponeswa chinyiko, imi maigara nomuparidzi mumba menyu. Saka mhosva yacho uchaipindura kuti kudini? Nekuti zviro kwazvo mukana yatawana hama dzangu, varume veSodhomu kana vaingapiwa mukana voti toona imi munotoina vaparidzi, toona imi mune Great Hope, toona imi mune zviimbiro mumba, toona imi mune vaparidzi vanotochinjana, umwe akambopinda umwe wopinda, toona imi mumba menyu mune Bhaibheri. Isu vemuSodhomu Mwari wakatiparadza tisina kumuparidzirwa, imi mopukunyuka. Naiwe Kapinaumu muchakwiridzwa kudenga here? Regai ndimbotaurawo nemi mai vangu. Chokwadi here moatenda musangano uno modzokera muri muroyi imi? Matovindisa kudzokera muchiroya? Munozviziva pamusha penyu makaromba imi? Munorima negona rinoba zvinhu mudzimba dzavanhu nemuminda yevanhu, monyepera kunge munoropafadzwa. Iyo iri mweya yetsvina nokutunidzai. But moatenda musangano wakadai modzokera muinazvo moramba kusiya. Varume veNinevhe vachasumuka pakutongwa nerudzi urwu vachirupa mhosva kuti maimi munonyadzisai. Zvivindi zvenyu baba zvinondityisa. Chokwadi mouya kuzogara pamusangano wamatumba neSmall House, Mwari votaura, iwo woramba wodzokera wakadaro here? Kana vanume vemuSodhomu vakaita utsinye hwekuve ngochani mumazuva avo, kana rutongo rwakuuya vachasumuka pakukupai mhosva iyi.
kuti isu hatina kuwana mukana wokuparidzirwa tange takasiya hongo chani. Patione zvivindu unotoone girlfriend yako pachechi, iwe mudhikoni iye mudhikonesi muri pano. Muchitotora chipo pamusangano wamatumba, hana yako isingarovi. Ndo zvazvichaita pamazuva ekuuya kwomwanakomana wemunhu. Ende musafunga kuti zvichaita wesi kupfuura ipapa. Zvazvinotove ndicho chiratidzo chekuti unouya harambe akanyarara. Zvazviri izvozvi ndiyo mharidzo yacho. Vachidya nekumwa, vachitenga minda nekutenga dzimba nekudzivaka, mukomana unotsika gore achauya. Saka tine tariro inofadza yatakabata mukati mehana yedu kuti Kristu vachauya kuzogadzirisa nyaya dzose. Icho kwadi Marakai wakataura. Tichabuda semhuru dzinobuda muchurukwi dzichimuchingamidza iye watakaita sungano naye nezvibairo, tichiti ndiye Jesu watakamirira kwamakore. Tichamuona achiuya, asi zviro kwazvo patichamuona varipo vachamhanya, pachachemewa, pachatiziwa, asi vakamirira Jehovha achawana simba idzva. Tichaburuka namakondo tichimuchingamidza. Iwe unenge uripi? Nhasi mharidzo tose tigere, asi musi mukuru umwe unomanya umwe unomira. Takatarira tariro inofadza. Kana kuine chokwadi chisingarambiki, pane vanhu tu vanoziva kuti iwe unoenda kudenga here kana kuti hauendi. Tu chete ndiwe naJesu. Usambode kutinyepera kunamata mwoyo wako. Iwe unotozviziva kuti mukomana akatsika gore nhasi changu hapana. But mukana wauya, usina kuwanikwa naye muSodhomu, usina kuwanikwa nevarume vamutire, usina kuwanikwa nevarume vapaNinivhi, wakaita kutsanzwadzirwa namambokadzi weShebha kuti iwe uponeswe. Wadiwo kushandisa mukana kuti uponesiwe. Wadi kuushandisa. Tichirangarira mazwi vaimbi vekwedu vakandiudza zvikanzi apo Jesu anouya kutora vana vake panyika pano. Chandinoziva ndechekuti senyeredzi kudenga vose vachapenya, vachagara naye, vana vake vaanodisa ndo vachatora. Saka kana ndokoka vanogara panyika, muimbi wokutanga akakurudzira vanhu zvikanzi ridzai tsuri yevhangeri, ridzai hwamanda yevhangeri, muudze nyika kuti Jesu anouya, nekuti zviro kwazvo mambo ari pamusuwo. Iye uyawo kufa pamuchinjikwa, tichamuona nekukasika. Iri ndiro soko redu rakanaka kwatiri vafambi. Patinoenda pasipo tiri kufambapo, nekuti icho kwadi kure sei kumusha. Kumusha kure mukoma, kure uku. Asi kunyangwa kuri kure, mirirai kuna Mwari. Kunyangwa zvakadaro, nekuti apo Jesu anouya pane event ichaitika, mazita achadaidzwa. Rangu rinodamwa, rako rigodamwa, umwe achipfumira. Bhati ravateti richanyaragwa, rinenge risipo pane vachadaidziwa. Ramukoma aripo, richanyararwa, nekuti vakaramba kuti ridzai tsuri neizwi guru, kuti tisangane parwizi urwu. Ndiye Jesu anenge auya. Unenge uripo here? Munamati wangu ndokuti ndoda kuwepo. Mwari ndibatsirewo ndoda kuvapo. Nyangwa kuda ndavata muguru wale pasi. Pamusi uyu ndoda kumuuka ndichimuka navatsvene. Kana kuna Jesu handidi kutiza, asi ndoda kumira ndichimuchingamidza. Uyu ndo munamato nekushuva kwangu. Uku ndo kurarama kwangu. No, saka Paulo makanzwa